mambo pamusoro iwada motora pakanda hemu kubvunza zita Amandishi gift oya gift amandishi akandusungwe muno anje akauya naishi aiwa hatizoda maminitsi iya anabuya ndauturika vanoziva kunonzoturika kwacho ndambo wataura patetu ndauturika motaura nyaya yenyu makakwidza izvi yosiya yazikwa nedaro kuti nyaya yakamira sei ochiteerwa manje ndofunga wakanga uri musi wa6 March munguva dzekuma1:30 ndakamuka ndakarara painayo mvura yakawanda saka ndakarota pamba pangu pachitorwa nemhepo marata ese epamabhani nerumu yangu 1 yakanga ichitorwa nemhepo. Ndakamuka ndokubva ndataura nemurume wangu ndichiti panze pari right here nekuti mhepo yandaona ichitora zvinhu panze haina kumira zvakanaka. Wakandipindura achiti panze pari right ndikutobvapo manje manje. Saka ndakaita semunhu akanga akubatwa nehope zvakare ndokubva ndachibatwa nemadzikirira ndokubva ndamuka nezvenharo zviya izvi ndokubva ndati imi sei ndanga ndakubatwa nemadzikirira waroi wanofamba kunonaya here zvikanzi nemurume wangu wanofamba ndabatwa nemadzikirira. Saka apa ndakanga ndakutaura ndakufunga kuti ndandichirota zviya kuti pane zvaitika panze. Ndakamuka ndichibva pamubhedha ndichibuda mumba ndichibva ndatarisa kumabhana angu handina kuona mhepo yakatora kana rata. Bva ndatarisa kumba yemukomana ndobva ndaona hakuna. Pakicheni pangu pakangovhurwa dhoo ndofunga zvakaita apa wangwadzai. Ndopa ndakabva ndati kovana hamuna kuvhara dhoo sei? Ndopa wakati tavhara dhoo mama taakurara. Ndobva ndati dhoo rakavhurika. Saka ndichiti ndipewo foni ndinovhara dhoo. Ndakaenda padhoo paya ndikafunga pamwe imbwa yasundidzira dhoo ikanga ichida kuwanda mvura. Ndakanovhura dhoo ndichitarisa kuseri kwedhoo hapana chandakaona. Asi ndakanzwa maungirira kumberi kwemba achiti saka pandakanoisa maziso ndakaona mba mangu muine munhu. Ndobva ndatoti ndiwani kwei? Haana kundidaira asi aita kamagwiriri kaya. Ndokubva ndamuvheneka nescreen because foni yakanga yakuramba kubaka light. Ndobva ndaona muzukuru wangu Mahowe. Naiwe Mahowe ko wanzwi? Haana kundidaira. Saka anga akasunga dish tauro randobatisa mapoto mumba mangu nemugoti wandanga ndabikisa sadza mukapoto achiuruma. Ndokubva ndadzoka kumasure kudai ndobva ndagara pabhenji ndokubva ndangoti Mwari koma ndidarirei. Iye akabva pachikuwa paanga ari achigarawo pasi pabhenji. Ndokubva ndamutsa mwana wangu muka unodaidza baba. Baba vachiuya vakati ko zvaita sei? Ndakavati muzukuru wenyu ari muno. Wanoti muzukuru upi? Ndikati Mahowe. Wamutarise. Anga asiriye Mahowe ba. Achiita zvaaita mumba mangu. Saka vakamhanya kunodaidza mukoma vavo nekumhanya kunodaidza village. Ini takangosara ndakamurinda ndandazomira padhoo bana bamukuru wasvika. Akasimuka achiita magwiriri ake achinopinza musoro muchoto. Achikwenya miri wake akuita semunhu ane pfari achipupa furo. Adaro ini ndakamubvunza naye Mahowe zvamboita sei? Ndakakutadzira chii? Uye wakuda kufira mumba mangu zvadii? Panga pazosangana nevanhu vevillage vamwe wanga wasvika ipapo. Mahowe haana kukwanisa kana kutaura neni kana kundidaira panguva idzodzo. Akazomuka kwakurova mutonono. Akagara pasitovu. Kwakurutsa zvakanyanya. Kwakuita weti madhodhi ari ipapo. Vanhu ndopa wakati saka chii mukadzi wacho ndopa akasimuka.
akukorobha achidini. Inini ndabva ndapusa, ndakanotora foni ndobva ndatanga kufonera hama dzangu dzakangonditi buda imomo mumba imomo isiya zvakadaro. Ndichibuda mukadzi wacho ndiye akatanga kuita zvekuklina madhodhi nekudii kusvikisira kuma 6 akazotanga kuita vhuserere nababa mukuru achiti ukundibatirei wagumudzosa kudzoka upedze nyaya yako yauri kubvunzwa nema7 committee member. Akaramba kunzwisisa ipapo ndo patakazosimuka nenyaya yedu kuenda kwaishe Chirume. Tichinotaura nyaya yedu ishe vakati zvakanaka uyai kudare. Tichienda kudare kwaishe Chirume takatadza kuwirirana namahowe ndokusvikisira nyaya yedu yauya kunokumura. Nyanga iri yekuti chiya maienda kudare kwa Chirume mairipota kuti tichibvunza mataura kuti mhosva yamuri kumupa asati ainzwa kuti mhosva inoti chii. Nyaya yatakaenda kunoripota kwaishe Chirume ndeyekuti takaona munhu mumba medu mumusha medu makaiswa tsvina namahowe. Asi ari raiti mushe mwoyo. Ari raiti. Nguwa iri pamagariro. Ndebandi kuti raiti kura kuti pfungwa dzake dzakakwana here. Atondi munhu ari raiti. Mazopedza izvo zvino mazoisa ari raiti. Zvese ari raiti. Mumba makandopinda kurara mune vana venyu vanga vari vana vane chimiro. Anganga asiri mubedroom mukitchen. Mani mami nevana venyu. Mama. Vana vangu uye wakapinda mukitchen musina vana. Umaitobvunza vana kuti makasiya mavhara dhoo. Orenda ndafunga kuti pamakapinda mumba mune vana. Saka musi wadaidzwa uchi akabva angoramba nyaya. Musi wadaidzwa kwaishe patakaenda kekutanga akaramba kuenda. Akati ina hadizivi kuti munotongwa nemadzishe. Ndokubva tati isusu tiri kuziva kuti muno makanzi ndemaishe Chiduku. Ndo patakaenda iye haana kuenda. Kechi2 wakatuma futi mupurisa wavo achibva aya kumusunga Kechi2. Ndo paakazouya pawatadza kunzwana. Anga akapfeka t-shirt yake ine maoko egreen nekaAdidas kanosvoka. Afrika kaisinoza kunoja Sina chabvunza aivhunzike. Chacho kuti yakuda kundosungwa kuti achiuya kunesida. Tasangana namai avo tinzwa chakaita kuti akumure hembe mumba musiri make chii. Achiita kuti tsvina. Saka makaedza ishe yanga adini kwamuri. Pamusoro baba murume uyu achitanga dare akanga ataura zvakanaka kuti handisiri mubhaza kuda zvazo akangouyawo mumusoro asi angopedzisira tapakati mazvo anga asisina kodha akuita kungama kekireti wedini kushora zvese vanzi aiwa ikana madaro nyaya ngaende mberi kati oenda mberi ndandofunga kuti uchatokumbira rurebhero kuna hama ndicho kuti zvandakaita mumusha nemusekuru ndikumbirire kuna hama ndishi kuti ndakanyangadza mumusha mei zvino iwe ndo autosumuka kupfuura piraza autopfuura dare razvo odha uchina padare pangu pana pirazi maziko akanditaurira tisati tatonga nyaya iyi zvakanzi ininishi ndimuchawa witness yangu pakufa pangu kwandichaita mumusha mekwani kwahama ndishi mutumbi wangu unenge uri pamba pahama ndishi ndichaziva zvamuchaita kuti ndimwenga zvinowirirana papi zvawakaita mumba mahama ndishi nekuti ndizoita witness nemutumbi wako Right, aiwa chainzwa. Sample Chizoti dare ringaita. Ndiye mzukuru wa mzukuru taisai kuti dare ndezvarinitiwa waende waine zvavatakura kuziva kuti mupurisa wazotumwa kubva kuno kundomubata zvino
Saka munogona kubuda nemudare mogara pasaidi muchiteka kuzwa dhetirire dare rirengi. Pamusoro imambo nemadzisabhuku ese nemadzisi yose nevakateerera. Inini ndinazvo zvinhu zvake zvaakanga ainazvo izvi. Handizivi kuti ndodii nazvo. Inova umbo hwezvinhu zvaakanga anazvo. Ipapo paaita tsvina papo. Ehe. Nezvipfeko zvake zvaanga akapfeka zvinotaridza kuti anga asiri munhu ari nomaoba. Aitoshereketa nokuti munhu wanga akamira kumberi kwemba achidini ari kutoita zvaari kuita akasunga dhichitauro hameno pamwe ndogemenzi rawo ere kana kuti zvinyi mugoti hameno ndochii mumba mangu. Ndini murume wacho. Chengetai zvamama kangonzirawo isusu dati inototambwanika nyaya yake yaari munhu kadai tikaitonga izvino iye asipo apa nechatinenge asi kana tazomudaya kuti daidza achiuya tomudaidza achiratidza kuti azoregedza ndobotinoita kuti nyaya inotongwayo akadai asi iye zvino chimbomirirai chetiwi chizvinhu chengetai. Tarisai mambo pamusoro ndoita kunge ndiri kunetsa. Uyu munhu uyu handini makamboti padhiti mumasoro akanyepa kuti inini kumhuri yake ishe vachisvika kumba kwake kuti tiuye kuno akati ini handipo zuva racho iro. Asi takamuona angoripo kuno kwana umbosa dare range rati chimira itomupa dheti tozoona imi kuti akanyepa kakuno kwatina kutombomuna tatotanga kuona nhasi. Saka nechimirirai kuti anosungwa mochiti akanyepa iye akagara apa ezvo mukataura kuti akanyepa iye anogona kukurambirai kuti nodikana kuti tinoti wakarubhadharira atitone kumudaro nokuti hatina patakambokuti daidza kuti auya achibva kwaakaitirawo kwaizvi. Apo ndingagone kungosundurawo padheti iroro ndikutaura nohama ndishi ndaona mazuva changati muzibuya mangwana kudai iva ndaona kuti pamwe anga asina kugadzira handitika iva ndaprosipunda ipapo but ndakasvika chinzi aenda kumutunga guri ndozvikutaurwa ndova kuti anga atonipa kuti aenda kumutunga guri iye aripi aripo pamba anga asina kuuya kuno kudai. Plus tichitutsira ipapo chinoita munhu kana achinzi auya kudare hatingazivi upenzi hwake padare rekutanga. Anoona kutoregera kairi kana katatu ndozvinopa kuti dare rizotora matano. Saka harigoni kungoti nhasi mukangoti anonetsa rototanga ngotanga rakatora matano. Hazvigoni kutoita mwoyo murefu kuti tibatsirane nedare kuti nyaya itongeke yemunhu. Mhosva idzo dzinozoakarovha kudare mhosva iye anoipuhwa futi nedare ringa ane mhosva kudare dare nechitomudawo sarera ane mhosva nedu wakasungwa ukarega kuuya. Saka tese tototarisawo munhu iyeye nokuti utoya kwamaoko kwamaita naye kuno kuri titori ngarura imi matona kuti haiti. Saka dare rakuda kutoonawo kuti haiti here. Saka tokumbira kuti muite mwoyo murefu. Ungavapo hapo mwoyo murefu. Mai avo vakurwara izvozvi pakunogara nguva yareba 6 March kusvika izvozvika mai avo vari kutorwara kubva vane 4 weeks vachiteera. Saka zvinhu zviri kutondityisa izvizvi zvinourayisa zviri kuitika. Handi munoona hatimuzivi hatisati tambomuona ari kwamuri ndimi makamuona kana kunoku ari kudisapia hatisi kumuona. Saka isusu tingatongeri munhu asipi kana simba rekundomubata tomubata sei asati abatwa. Dai munhu mati makamuregedza akauya pano makamuregedza. Saka kana kutauya naye makumuregedza toita sei? Yes. Ezvinezva murungopintaura isichekutaura titoshaya kuti tomuti chii. Saka manzi tipei tinzwe nyaya yenyu tainzwa.
saka takumwe chete neni imi makafamba mamuona mamutaura munhu yaripo nhasi asati wambona mutsvaga kunongo asati ane rekodhi yekuronga. saka nini munofanirwa kutobatsira mapurisa ekuru kuti uyai kunomutora aripo ende haagaripo anoita sei ava vakubva kunoko vanotosvika nekwamuri kutaura tomubata sei tomuona pasi vakauyako havamupi notisi vari kutonomutora manditi mazinzo mirapisa yevadzimai wenyu samirire zvekuti dare rigo dare racho unogona kutonga uramba uchingorwara uchikupidza inozongoita fanika dare risina kuika mirapisa yevadzimai uku nyaya yakamirirwa musaregedza vari kuramba vari kuropisa mukadzi wawe aiwa hatisi kumira makeri kuwane basa rekurapisa mukadzi wedu masoko ekuti muzive kuti ndo kubva pachiitika mumireka tiri kuti isusu dare ramambo chiduku asati ambouya saka nawo angamboti akarocha kutiti chekuti imi muzouya motaura pamwe chete nekuti apa isusu kuti titange Yehova asati amusvikira so ndosati atati tokupai dheti muzouya pakajeka apa enda ezvotanzwa ambo yasimuka ipapo